Hey, ah, panapa pakaipa panapa. Right, sezvamuri kungoona ka, pane horse, yehorse yeInternational, handiti? Iyi horse yeInternational yabuda muroad, yabuda around kuma 4 a.m. Yanga ichibva kuHarare ichienda kuChinhoyi. Panapa it's less than 10 kilometers kuenda kupinda muChinhoyi. Ehe, so ndichida kugamuchirai pano paSaint TV, patine tichifambira nyaya dzachona, patine tichiona kuti mumastreets makamira sei. Ehe, so motikari inoi, according kune vaonawo, vari kuti zoni kuma 4 a.m. ikoko motikari ya pane kamotikari kamira kanga kari pakati peroad, handiti? Pane kamotikari kadiki, private motikari yanga iri pakati peroad. So motikari izvo yanga iri pakati peroad, wetruck angozongoti achisvika, obva atoona pane motikari yanga yakamira pakati peroad, then obva atry kuisa maemergency brakes. Zvadaro zvazokusakisa kuti motikari, sepakuti motikari hombe plus yanga iri tori in motion ichitofamba, zvazokonzeresa kuti motikari inge ibve yatsvedza muroad. Sekuziva kwenyu kuti mazuva ano kuri kunaya, zvakuri kunaya, motikari yazotsvedza, ikabva yabuda muroad, ikasvika ikamira panapa. But we just want to thank God because hapana di hapana akuvara, uyezve hapana afa patsaona, panjodzi yaitika panapa. Vekamotikari kadiki vari kunzi havana kutozomira paona kuti zvaipa zvadaro, vabva varova chi vobva varova pasi. So kutaura kunoku, motikari, ndofunga muri kuiona motikari iri panapa. Ndo zvatati tinge tiri tinokuzivisai. Tichida kukurudzira vatyairi kuti tisangomira pese pese. Ehe, tisangopake motikari dzedu nepamwe pasingaite kuti tinge tiri tinopaka. Also tikaona kuti taita breakdown pakati peusiku kana kuti usiku, tofanira kuti tinge tiri tino and misawo matriangles edu pa, you know, pa, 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 pakati pa, chinhambwe chekuti kana kune motikari dziri kubva kwadzinenge dzichibva, dzikwanisewo kukurumidza kuona kuti aiwa, pamberi panogona pane motikari iripo. Also vatyairi, kana ari manheru, ngatifambewo nespeed yekuti tinenge tichiziva kuti manheru, handiti? Especially kana kwanaya saizvozvi, ngatiwanikwe tiri tinofamba nemafambiro akanaka. Aiwa, ndozvatati tinge tiri tinokuzivisai. It's less than 10 kilometers kupinda muChinhoyi, tiri kubva kuguta reHarare. Ndo patiri panapa, zvatango tinge tiri tinokuradzai. Ehe, from Uncle Saint, Saint TV crew, titi.